ndibvumirei panguva ino nditore mukana uno nditaure kwamuri ndichikumbira kuti mukoma wedu mukuru auya pano nhasi muRufaro Stadium. Tivakumbire vagohese bhora neamai venyika yedu, mudzimai wemutungamiriri wenyika yedu, vari zvekare mutungamiriri wemadzimai mumusangano wedu uri kutonga nyika weZANU-PF, Secretary for Women's Affairs. Mabasa avo, tsitsi dzavo, rudo rwavo rwenyika, vashomani vanowanika vaine mweya wakadaro. Amai vedu vavakira vana vanoshupika musha vakavapa dzidzo yepamusoro. Amai vedu mumabasa emusangano nenyika yavo haukwanise kuva nedhauti kuti vane chido chakadzama nenyika yeZimbabwe. Pamusoro pazvo tinovatenda zvekare amai nekuchengeta nekuramba vachisumudzira baba vedu president venyika yedu Comrade R.G. Mugabe. Vazhinji vanoti for every successful man there is a successful woman behind, and amai vari pano. Amai mauya muRufaro Stadium, ndichakusumudzai tatamba bhora mutigohesere bhora. Nhasi pano pauya vadzidzi, riri kusumuka zvakanaka kubva kune vokwaMwazha, riri kuhedwa pasenda pane vapostori veJekenyishe. Vari kuuya nebhora zvakanaka, vari kutoka amai Mugabe vari kuuya naro iteko. Amai Mugabe, gohesai bhora. Vatiroye maoko, amai vachisumuka. Ukaona munhu wakushaya hunhu wokuenda kunorwisa leadership yakadaro, you are finished, you are gone. Haufi wakamuka futi, unenge uchifamba apo asi unenge uri guva, unenge uchifema asi unenge wakafa, unenge uchiona asi asina meso ari bheta pane kuti hauoni, unenge uine nzeve asi unenge usingani. Proverbs, imwe vhesi yangu yandinoda nhatu, Proverbs 16 verse 9 inotaura kuti izvo, in their hearts humans plan their course, but the Lord establishes their steps. In their hearts humans plan their course, but the Lord establishes their steps. Hazi mumoyo make munhu akasikwa naMwari akaiswa mweya spirit, that spirit that dwells in a human being yaMwari. Nguva yese yaanenge akuda kutora ndopatinozoti aende haachadzoka, nokuti Mwari anenge adhisaidha nenguva yake. Mumwoyo memunhu anoronga gwara rake, mumwoyo memunhu anoronga gwara rake, asi munhu anzi mumwoyo memunhu anoronga gwara rake, asi Jehovha ndiye anotonga kufamba kwake. Mumwoyo memunhu anoronga gwara rake, asi Jehovha ndiye anotonga kufamba kwake. Iri shoko iri rakakosha, zvakanyanya kukosha. Tiri vanhu venyama, tamuka tese tichiti tiri kuenda kuRufaro Stadium, tiri kuenda kunosangana ikoko tichinamata Mwari kuti Mwari tiitirei nyasha seZimbabwe.
asi Mwari zvatarunga ndio zvaakatarungawo. Dai zvanga zvisina kurongwa naMwari, zvisina blessing yanyadenga, dai tisina kuzvita. Paitoitika chimwe chinhu chekuti taitadza kuuya pano. Asi Mwari atibvumi. Inini zvese zvanoita muupenyu hwangu, ndikafunga chinhu ndikati ndoda kuita chakati. If I can accomplish that objective, that goal, I say thank you, Lord, for allowing me, because there are so many people who would have wanted to do the same thing, but you did not allow them. Saka zvese zvatinoita tinofanira kurangarira kuti Mwari ndiye anotibvumidza. Ndinenge chidzidzisa izvi kuti vanhu vazive kuti Mwari zvese zvatinoita pasi pano ndiye anotibvumidza. But vanhu ndofunga vari short-sighted, vasina vision, vasina pfungwa inoona zviri mberi, nokuti havana wisdom, vanorwisa pasingarwiswe. Tinoda kuti tigare isusu maZimbabweans tiri vanhu vakabatana, vanhu vanopanana respect. Asi we can only respect and recognize kuti ini izvi ndinogona, izvi handigoni, kana uchinge uchiziva Mwari. Kuziva Mwari hapana asingakwanise kudoma mavhezi esaka, hapana asingakwanise kuverenga Bhaibheri, hapana. But kana usina kukomborerwa, usina kuratidzwa kuti urinzwisise to interpret the Bible properly, hauzvigoni. That's why tiona vazhinji vanoda kuinterpreta Bible to suit zvavari kufunga musoro mavo. And havabudiriri vanhu vakadaro, havasi vakabudirira, they will never make it muupenyu hwavo. Pakugara kwatinoita, inini vatanga tinozviziva kuti this constituency yeMapostori iconstituency yakakosha mupati yedu yeZANU-PF. The support yatinowana kubva kubandiko iri isupport yakaoma, and tinofamba nemi mukutsva, mukutonhorwa, mukurwadziwa, mukufara, mukuchema, mukusuwa, tinenge tiri tese, nokuti munotiitira zvinokosha zvakanyanyisa. President wanga wachiti makuenda mapfeka hembe chena, ndikati hongu baba, ndiri kuenda kunoona mhuri yenyu. Taenda through zvandangotaura masanctions atakapiwa nevavengi, asi ini ndinokumbira kuti tirambe takasimba, hatiregei kuita mwoyo mupfupi, hatirege kupfuurirwa kuti vamugabe kutadza vauraya ikonomi. Zvakaitika ndezvekuti kubva nguva yatatanga nyaya yeLand Reform Program, which is almost about 20 years ago plus, but tangotanga nguva iyi kuma 2000 mvura yakabva yaramba kunyatsonaya. Chokwadi takaita experience drought, mvura yanga isinganayi zvakanaka for almost 16 years. Saka taingonamata kuti Mwari, ndichiziva kuti munhu wese ari kumira tiri kunamatira kuti Mwari mutipe mvura yakakwana. Sezvineiwo gore rakapera Mwari akati ndinokudirirai mvura, ende tiri kunamata zvekare gore rino kuti Mwari musatikangana, tipe mvura yakaringana, mvura isina mapanangana, isina ukasha, isingauraye vanhu, isingapwanye dzimba dzedu. Inini handizi munhu anovhaira kutaura zvaanoita, but I can promise you I'm an achiever, big achiever. I achieve great things. I do great things. I actually have said I don't compete with women, because isusu semadzimai
who have been marginalized for a long time. Saka I compete with men. Ndinoshanda zvakarongeka, musambonditye kana muchida kundipa basa ndipei. Makasununguka. That is the truth. That is the truth. Handitauri zvokunyepa, handisati ndambotaura izvi. Handisati ndatanga nhasi bati ndichataura sezvo ndiri kuzvitaura. Vanhu vanofanira kudinzwa kuti ndinogona basa. Ndipei muone. Regai munzwe. Ndatanga ini kugara politics. Ndakuda kumbokudzai politics. Now, teerera. Ndatanga kugara politics. Ndiyo nguva yakanga Mai Mujuru vachangobuda. Asi kutaura chokwadi pamberi paMwari. Mai Mujuru ndakambovadeedza ndichida kuvarayira kuti Mai Mujuru, be careful. Kune vanhu vamuri kutaura navo vari kutumwa kwamuri makachenjwa state trade. Muuya nditaure newe but vakaramba nokuti vanga nemusoro wakaoma. Asi zvakazoitika then ndaamupolitburo, ini ndaapolitburo member, ndasecretary wewomen's affairs muZANU-PF. Ndakaona kuti zviri kuitika nguva nenguva kuri kungotaurwa nyaya disciplinary action against members vemusangano. Vanofamba nevamani ndakamboadresa kumarali muri kuzviziva kuti ndakanda kuita implova nekuti hatirege kuramba takungodzingana, nokuti vanhu ava masupporters ari musangano, we need them as a party. Saka ngatiregei kuramba takungodzinga vanhu. Ndakaona kuti kune vanhu vanga vari determined kungodzinga vanhu chete chete. Saka ini ndikati aiwa, tiri kupedza nguva tichitaura nyaya dzediscipline, kuchingodzingwa vanhu, war veterans, women's league, main board, vanhu vachingodzingwa. Ndikati aiwa, inini ndirisurumudza ruoko, ndikati aiwa, inini ndiri kuda kuita deviate from the program, digress njani. Ndikuda kutaura nyaya yeeconomy because ndiri kufunga kuti ndo zvinhu zvatinofanira kunge tichitaura muno zvakarerekera neukuka hwakanaka kwemhuri yeZimbabwe. Zvatigere munomu vanhu vari kutarisira kuti nguva yese tinobuda vanonzwa kuti chii chatavarongera chakanaka. Ndopandakasimudza ruoko ndikati aiwa, inini tinoite vanhu vanosunza here isusu maZimbabwe? Hazviite. Iye zvino tiri kuona kuti mvura haisi kunaya for the past 16 years mvura inga isinga nayo. Saka ndine program yandiri kuda kuti ndirununure yekuti tirime. Ndopandakataura program iyo. Program iyi yamakazounzwa ichipihwa chizita chinonzi Command Agriculture. Ndini ndakaitanga. Handisati ndazvitaura, it's the first time. Ndini ndakataura program iyo. Yakumhanywa nayo nevagoni zvavo. Zvikanzi vari business minded vanogona. Vagoni, ini handinagona pavakagoita business in my life. Handina kumbotaona. Vagoni, handina kumboona chavakaburitsa pasi vanhu, handina kuchiona. Nokuti havana kuropafadza. Vanomhanyira zvisiri zvavo. Saka baba vakazoona kuti zviringonzi munangagwa. Vakati kare taenda kurali kwatanga ma-interface rallies eyouth. Vakataura kuti iyi program yakatangwa namaISRA ndo vakaunza this idea. Vanyori vemapepa nokuti vanenge vachipiwa mari kuti hanzi izvo, don't actually talk about it, otherwise you raise a profile. Usataura kuti vanogona. Ndinogona ndikunyevera. Don't say much about it because you raise a profile. Kuchiwa, mikono ya kuditwa. I am saying to you, especially the female journalists,
ngatibatsiranei kusimudzirana titaurane zvatinogona kana paine maprograms ngatisapotanei. That's the only way forward. Saka baba vakazotaura yekutanga hazvina kunyorwa vakanzi hazviignori ndaba anopenga. Kechipiri ndaba akataura, kechitatu ndobva vakuzozvinyora kuti president ndo vakati asi mazoita zvaidzi ndimunangana makanga aripo as minister makore akawanda izati aivibhuya nenyaya yacho iyoyo kana dai anga aine business agreement seyeamerica. Saka mumuzvinzwa kuti zvakatanga sei ndoti bypapa inini nokuti panapa taura zvezanu-pf imi muri memba dzezanu-pf kuti voice rinopera vamwe nobatana. Saka inini kubva 1980 muziva semazimbabwe pane nyaya dzatinoziva dzakaitika dzakawanda. Kubva 1980 ndoda kukutaurira kubva 1980 kuti munhu uyu anonzi Mnangagwa akanga achida kutoita in 1980. ndikutaurira zvandinoziva. I'm in a privileged position. Ndine information yakawanda yandinoziva. He actually wanted to wrestle power from the president. Regai ndiudze akaudza ma-elections aitwa muna April 1980 akati izvo president muri kuda kuurayiwa nevarungu. Anga aronga izvozvo nevarungu manje kuti muda kuurayiwa nevarungu kudai imini president nanyakumbonangana muende kuMozambique. Saka president pavakaenda ndokunoudza Samora kuti ndozviri kuitika zvikanzi Robert you must go home now. President ndobva angoti okay regai tiende kuna Nyerere tinomutaurira. Ndobva tangoenda hanzi hatina kuzotaura nyaya iyoyo tikangoona kuti ma-elections akafamba zvakanaka and then ndobva tadzokera kuMozambique. Hanzi pandikasvika kuMozambique ndokufonera Mnangagwa kuti ndiri kuda kudzoka musha. Zvikadzi I said don't come back, don't come back. Achida kuti kuita coup. So munhu uyu agara aine pfungwa idzodzo kubva kare kare. Makosi, that man, let me tell you, he is a liquidator. Go and look up liquidator. He is a ravisher. You know what I mean? He is a liquidator, he is a ravisher. Go and look up what he means. Aite munhu yeyu agara munoziva kuti ezvinezvi akatarisa pabaso anotarisa neziso reruveno rine godo. Pane vhesi yandinoda kuti nditarise inotaura nezvegodo irimo yandanyora inotaura nezvegodo nemunhu ane godo. Pane vhesi inoti iri muna Galatians 5 verse 25 inoti izvo, grant Lord that I may learn to live life of love through the Spirit who dwells in me. Hanzi izvo, since we are living by the Spirit, let our behavior be guided by the Spirit, and let us not be conceited or provocative and envious of one another. Hanzi hatifaniri kugara upenyu hwekudenha vamwe neupenyu
zvauinazvo ukange uine rudo zvinhu izvi zviri mauri zvekugutsikana nezvauinazvo zvekutambira zvaunokwanisa kuita nekugamuchira zvauri usingaite uchiva zvevamwe ruchiva ane ruchiva murume ruchiva runourayisa munhu chaiko saka ndataura zva1980 mazuva esaya ndichigara nababa anoita tunhu twake achida kuvhirikidza achifoma tumapati achingotraya vana vazhinji vakadzingwa vachidzingiswa naiye. I don't want to be blackmailed because some people say ndwakakonzera kuti mai ndinovabude handisi ndakavatuma kuti itai factionalism handisini. I don't want to be blackmailed. No one is going to silence me. And ndinotaura ndinozvireva chete nokuti vamwe vanenge vachiti akazobvisa manzi ndakamuzingisa hawo ndakataura ndikamugarisa pasi ndikamuti ndini factionalism munangagwa ndakataura pasi ndikati pfurira vana kuti vatuke mugabe nemudzimai wake. Did I ever say that? Handina kuzviita. Ndakati inini ndinokondema munhu wakashata. I denounce people who want to divide the party. We went out to the people and we have gone out to the people asking them to vote for ZANU-PF. Kuti tivaitire zvatinenge tavapromisa kuti tinovaitira. But kana tichirwisana tichiita zvefactionalism, where do we get the time yekuzoita mabasa iwayo kuti vanhu vafare? We made a lot of promises and another election is on the way. We are going to actually make promises and we must give ourselves time as a party, as the ruling party, to fulfill those promises. Ndotingoita fast forward. Handizvo zvatinoita. Kana paine paunofarira uchiridza music wako unoita fast forward. Saka baba vaigara vachikompeni zvinoitika kuti uyu munhu anoita zvinhu zvefactionalism, asi he has actually taken the president for granted for too long. For too long. Baba munhu ane patience, ane moyo murefu. Inini ndikamira pamberi penyu handidi kumira ndichitaura zvinhu zvekunyika. Ndoda kutaura zvinhu zvokuti vandanga ndikati aneka maita zvakati ndinoproof neevidence yekuti mazviita. I am not a perfect person. Ndinotadza ndimutadzi. Asi kana uri mudzimai womutungamiri samai, ndiri mai ndakabereka vana ndikakudza vana, ndiri mai ndinochengeta mhuri dzamataura dzandinochengeta vana vandinotora, ndiri mai vanorayira. Saka kana ndiri mai vanoreva nhema ndinoudzei vana? Ndakati ini ndinodzisara kumafira kureva. Pane imwe time yatakaenda kuMarch Central ndikanotaura inini because what had happened. Kwanga kwakutanga kutaurwa manje kuti kune Lacoste kune G40. Saka inini I tried to find out kuti chinombonzi G40 chipi. Handina kuwana answer. But Lacoste ndikanzwa kuti aiwa Lacoste iriko inodidwa naMnangagwa vanotuma vanhu kuti no toda kuti mundikambenere.
Saka ndopatikaenda kumaCentral tikanotaura kuti aiwa panosumukwa pese pese panonzi vamunangagwa vasumuke vaite slogan kana kuti vataure vanovasapota vaya vavanenge vachiti ndakuzoita president ini ndichasirwa chigaro vanenge vachiombera vachiti ngwena ngwena asi kana mabvunzwa kupolitiro kuti zvinorevei kuti lakostanzi handizivi. I got angry. I said, you are a damn liar. You are lying through your teeth. Are you not ashamed? In your name. You know, I promised people when I went to Manicaland, but watch this space. That watch this space. I cannot go on and betray Zimbabweans and lie to them. In the process, asi munhu haana kuda kurekera ndimuonera kuti saka pandakaenda kumaCentral ndobva ndataura inini because vaita zvituko nene ndobva aona patv akabva afonera baba kuti baba ndida kukuonai ndobva vandiudza kuti anga achikomplena kuti zvataurwa namai zvikanzi naivo mai is an honest person ngatigare pasi. So we sat down, the four of us, ivo vari 3 neni vice president na president neni ndikavabvunza ndikati pakakunetsai pa rume rikati raoma mukano igwara muchiriona rakadaro is a coward ndikutataura rakatadzakana kutaura but inini I took him on that day ndikati imimi vamunangagwa when you were appointed vice president I told you kuti baba ndakakadedza ndikati baba vanoda munhu anovabetsera kuita basa just concentrate on the work yamapiwa musiyera ipapo vavaudza chokwadi ndikati but problem yamuinayo imimi muno tinozviziva kuti kwakuine vanhu 2 vanolida mafactions muZANU-PF imimi kunyanya emainjuru manjuru was even better. Vakati pano nepano zvinovanenge vangunyarara kana zvanyatsovaumira zvezvavapinduri vanenge vanyarara. Saka takaenda mberi chingoita basa chidaro bati vana vachingodzingwa mangwana vana vakungodzingwa handikati inini zvekuramba vana vachidzingwa izvezvo zvakwana zvichada. Saka patatanga mainterface aya ndakati inini rangu rasvika nangu ndechokwadi ndoda kutanga kuvabvunza kuti vamunangagwa zvamuri kuita regai zvakanaka ndaivataurira zvakanaka ndichivaverengera mabheza zvakanaka kumarari but takazosvika pokuti enough is enough. Tikaenda kumaCentral the 8th interface youth rally tikavataurira kuti aiwaka imimi vamunangagwa muri kutuma vanhu kuti vapise Kasukuwere nokuti Kasukuwere haadi kukusapotai munyaya dzefactionalism. Muri kuti Kasukuwere ane munin'ina wake nemukoma wake vari mupati muri kutaura kuti imi inepotism. Ndikati kwete don't speak like that. Ndikati don't ever speak like that nokuti imimi munhu kana wasvika pavice president according to the constitution haufaniri kuine constituency. Saka ivo manje vakasiyira mukadzi wavo constituency. Ndikati haizi corruption here, haisi nepotism. Ava vakatopinda on marriage vashanda makore akawanda but you want to tell me kuti Kasukuwere ari kuita nepotism. Ndikati wait, I would disagree with that. Imi makasiyirana and ndikati makasiyirana. You have set a precedent. Ndakazozvitaura nezuro ndichasvika panyaya yazo. Mwari uyu zvaanoita anoronga zvinhu achiziva. Anga akaziva kuti tine interface, the 9th interface in Bulawayo uchizoita zvana nhasi. Imi maronga minister ndimwari aronga.
youth kwaitwa youth vachiita youth assembly yavo yavakaita about 3 weeks ago. Tichibva takara briefing chipanga ngati amai muda kutaura mashoko ezvikambomoti regai ndide kutaura ndozonotaura chipanzi. On second thoughts ndikati haiwa no regai nditaura ndobva vandipa microphone ndikati inini ndachiti ndonotaura panzi kune vakawanda but zvandoda kutaura chiregai ndingotaura muno. Ndopandakatanga kutaura because zvakazvanzi kune vana vari kuda kudzingwa vari kuita izvezvi factionalism yekwamunangagwa. Ndikati aiwaka yezvinezvi maakuenderera mberi nezvinhu zvisisina kunaka. Vana vari kusafa, vana vachidzingwa, asi hamusi kudhila neroot cause. Ndikati nyoka ngairohwe musoro. Nyoka ngairohwe musoro. Gari kana munanetsa varume batani. Ona musoro. Saka ini ndikati aka ndakavava makwira miti ndakajamba kusvika ndikati handizvide izvozvo haticharovimbwa takaliga mupingi ndaakuda kuponda musoro. Aiwa vana vari kudzingwa imuchingosara makati vavava makanyarara hamuvakondeni hamutaure chinhu asi vana vachimbodzingwa. Ndikati kwete chimirai kudzinga vana vachitidhilai nenyoka. Ndikati inini pandakaitwa mutungamiri wemadzimai ndakanyatso understanda mandate yangu kuti ndinofanira kusimudzira madzimai, ndio mandate yangu yandini. Saka ndikati ndinokumbira madzimai asi ndiri kukumbira ndio pandatora mai kukumbira mandichimene mai madzongwe I think we were 5 tabva taenda kuna president kati president tiri kukumbira kuti mai mahofa vaitwe minister of state for provincial affairs kumafika. President vati tikati tikukumbira nokuti ina handiwanzoi ndega munoziva sometimes nechiti zvinhu cheni chiremerera kuti haisi pfungwa yangu ndega. Saka vadaro vakati okay. The following day vakanokonsulta Mnangagwa kuti madzimai vari kukumbira kuti mai mahofa vaitwe minister of state. Vamnangagwa baba vakadzoka kumba vakati vamnangagwa vati aiwa mai mahofa havagoni kufamba, mai mahofa she's incompetent havarigoni basa racho. Ndikati yekutanga yamataura iyo ndioramba because inori kutaura kuti kana munhu ari chirema haakwanisi here kuita basa. Saka vakabva vanzwa mwe wavo kuremerwa chikanzi okay tochimboti vaite nokuti shuwa hatingati munhu chirema saka apiwe basa. Saka vakabva vaenda vakati ndinoapointa mai mahofa kuti vave minister. Mai mahofa ndikavaudza ndikati idi yanga asikadi kuti muitwe minister. Apointwa zvino pamwe ndofunga mai mahofa vai vakanoudzwa kuti ndinoda kuitira ndini benefactor wako zvakudai nezviregeji. Mai mahofa vafa anga asika kwakuenda ikoko kwakunotaura zvekutuka isa hatituke techitaura zvaanoita zvikanzi musateerere mbwa dzinovukura. Ndakavabvunza imomo briefing ndikati vamunangagwa saka isiri imbwa president vakupa ichinjbo imbwa. President vakavati pindurai zvamabvunzwa namai zvikanzi kana mai vataura zvipindu. Ndikafunga kuti imunhu kwayo tambomira kama interface vanhu vari basa nezuro manje nezuro. Nezuro manje chipanga ngati maiyo yeyo imicrophone
ndikati ndipe mwanangu. Ehe, zvakanaka, pamberi naMnangagwa, pamberi nemudzimai wake, zvakanaka. Ehe, tinokudzana, tirege kudza vanhu vakuru kwandiri. Saka ndichibva ndataura inini zvandaida kuita express ndechekuti vana mayouth aya ndimi muri vulnerable nokuti dzimwe nguva mune musina mari yakakwana. Saka panoitwa zvinhu zvefashionalism ndimi munotengwa muchipiwa mari. Saka mayouth imimika zvenyaya dziri kuitwa naMnangagwa izvi siyanai nazvo. Hachisi chinhu chakambonaka. Vari kuita divide the party. Ndibva ndataura agenda dzokorora nyaya yani yakasukuwere kuti vari kuda kudzingisa sikasukuwere mupati, but isusu takatarisa sepati tikuona kuti hapana mhosva yaari kunzi akapara. Ndikataura nyaya yaJonathan, ndikati Jonathan anonzi akatora mari yeZimDef akaishandisa zvinhu zvake. Ndikataura zvekare kuti aiwa baba vakaseta ekomiti to investigate nyaya iyoyo. Zvikaonekwa kuti pane dzimwe mari dzakashandiswa for mamwe mabasa, ndobva vatombowanzi nyora yekuzaki vanovataurire kuti aiwa we are satisfied neexplanation yatikapiwa naProfessor Moyo kuti mari yakashandiswa sei. But ivo manje nokuti Professor Moyo mhosva yavo ndeyekuti pavakabuda muZANU-PF pachinoita independent 2006 here kana 2004 vakabva vahakichwa naye ED manje agovashandisa, akazopedzisira ataura kuti vaMnangagwa takatombofuma pati tese inonzi United People's Movement UPM. Takatya TSMC wekuti ndo zvavaita zvikanzi ehe takafoma pati hamungazvirambi. Saka ndo zvandaitaurira vanhu nezuro kuti saka ndichitaura vakanga vakatenga mayuthi vanga vakadyara muvanhu vakutanga kundiita bhu. Ndikati ninyaya yekuitwa bhu munombondizivai ndiri muhardcore ndisimbi. Izvo here izvo hazvitombona kana basa rese kana kundipotera matombo hazvina basa. Chero ndichiziva kuti zvandiri kutaura handisi kunyepera munhu. Saka ivo vaizunza maoko vakagara hameno zvavaingotaura ipapo nemudzimai wavo vachizunza maoko vachitsama kuti ndiri kuzvitaura. Ende handinozvitaura because you're dividing the party. Ndaitaura kudaro nokuti mayouth anga ataurwa musi iwoyo achida kudzingwa mayouth ekubulawacha. Ndikati kwete ini ndiri kuzviramba. Iye zvino izvi kana vanhu vese vasingade kuti kuitorwe disciplinary action against Mnangagwa ndomira ndega ini zvakadaro ndizvo. Ndikavataurira kuti imimi makasiyira mukadzi weconstituency yeset president, asi isusu vamwe kana tiripo munoda kutaurira vanhu kuti to hoodwink people kuti vanhu vati aiwa vanzi Mugabe vakuita dynasty nemukadzi wake ende ivo asi vari kupanana zvinzvimbo. Ndikati ini naMugabe mutondisiyirawo chinzvimbo. Saka yo vakazvikani suteta mbodi tangoteedzera chikopa aina kutaura chikopa. Saka ndataura zvese izvozvo tasumuka so vari kungoti hationi tiri mapofu. Baba vasati vataura kwairidzwa nziyo iya inonzi mudhara achauya. Saka ivo manje vaitamba vakadai so kuda kuti majenasi vanyatsoona so vakati monda mathamzai vakatinongedza kuti mudhara achauya mudhara achauya. Vakanyatsozinongedzera nemathamzai mudhara achauya mudhara achauya mudhara anodonha.
Semakanaka. Achizvinongedzera. You know why? Let me tell you. Ndakamuudza inini kuti iwewe Mnangagwa unofunga kuti unoziva president. Awazi. You think you know that man? Nokuti anoti hey takazogara makore anzi 60 anzi mangani mabhenu zvataura makore akawanda anotaura takagara tese ndikati iwe hazvinei nemakore kuti wagara nemakore mangani nemunhu unogona kubetreya. Jesus was betrayed nevaigara navo achidya navo every day. Ehe ndikati inini wacho wanoti ndagara makore mashoma navo ini ndinomira napresident handikunyebera to the grave. I will support him. He is my president, an honest man, a man of integrity, a man who is God-fearing. Munhu anotaura chokwadi, anomiririra mhuri yake nemoyo wese. Handina chekutya. Ndinovamirira president kuti ndichava defense kusvika muromo ndisingachagoni kutaura. Pandatadza kutaura ndonyora. Saka zvakaitika ndezvekuti tiri kubosi baba vanoda munhu anoda peace, munhu anenge achiti semunhu mukuru, munhu waleader anenge achiti hatidi kuti titatsurane. Saka vakataura kuMash Central pandakataura unini kuti kunoitwa zvefatinarism. Saka ivo baba vakati aiwa maivari kuti fatinarism kwete itribalism. Tribalism iripo kwese kwese. Ikava namangwana wane vakamboenda kuMash West vakazobva vakutisa kutogera kumusha kumasvingo kana kune vanhu vanobva kune mama provinces. Semunhu mukuru vachivhara kuti munhu asanyare. Apa vaitoda kumusevha yekuti vasamunyadzise. Iye akafunga kuti president mugabeirei. Saka pandakagara pasi iwo tozotamba vachizvinongedzera kudaro, president vakanzi chitaura moto zvikanzi mai mukaba hapana chavari kugonyepa apa, vari kutaura chokwadi. Mnangagwa wajaira tinokuderedza mangwana chaizvo. Mudhara akavaka ndikati taurai gushungo, ndikati halala hekani gushungo. Mwana wapona akazozviziva kuti munhu anonzi president munhu akaita sei. Saka takangosumuka ndokuenda kumotikari ndokuenda kuairport. Tasvika paairport takaona shasha nenzimai yasvika, baba ndobva vaakupinda vachichikwira pamasteps kuti tipinde mundege. Zvikanzi what nonsense is this you are doing? Vakamubvunza. Ndobva enda muti ndo zvamandirongera semazuva ese anoramba semazuva ese, but maaction ake aitopa vanhu vari umo saini yekuti chiitai. Tazviona zvino tichasangana ikoko, tinosangana ikoko. Nyaya iripo ndeyekuti I think iyo nyaya yekuti isusu muZANU-PF tine constitution yedu yakanga ichinzi because kuVictoria Falls kwakabvumirwana I think 2004 or before kuti takuda kutarisawo kuti tisimudzire madzimai. Constitution yedu ikanga ichitaura izvo kuti payachinjwa kuti kusimudzira madzimai, kuti mupresidium haingati yese yeZANU-PF panobva president nemavice president panofanira kunge paine mudzimai mupresidium. Saka constitution yanga yakagadzirwa zvakanaka yakanzi
the president and the two vice presidents, but it was stated clearly that one president shall be a woman. But constitution was amended to accommodate him. Saka tigaro kuti saka iye zvino ndokuda zvaakundirwisira ndezvekuti imimi muri kudirei kuchinjisa constitution kuchaedza. But constitution chete haizi inokushaisa basa because you are at the mercy of the president. Ndiye benefactor wako ndiye anokupa basa whether the constitution yaamendwa or haina. President vanogona kudecide anytime ati vakati reshuffle vanachongo vangoma minister of finance vasingazivi. Saka zvinhu zvinochinja. President vanogona kungokudropa voisa wavanoona kuti ndiye akakodzera kushanda naye. Saka it has nothing to do with the constitution, but also isusu semadzimai tinoda position yedu back kuti constitution zvekuti ndiani anopinda hazvinei nemunhu, zviri kwatiri semadzimai kuti tisarudza ani watinoziva kuti ndiye akakodzera kuve panzvimbo iyoyo. Chamunofanira kunzwisisa ndechekuti hatisuitira nhasi chete, we are doing it for posterity. Kuti vana vedu daona tuvasikana tudiki utwu mangwana also tuchazove panzvimbo iyoyo as my vice president munyika inoyi. Hatichambofi takabvuma semadzimai kuti pachinjwe futi. It was a mistake. Hatichadi. Ndazvinzwa madzimai. Muri kuzvionera. Tiri kuto hapana zvokuita. Secretary administration vari kutozvinzwa vachombo vatori pano. Aiwa ngazviitwe. We will never ever allow that. I remember 2014 patakaita Congress. I remember very well. Muchinguri namai Madzongwe vakavabhuya kwandiri ini ndandisandamboappointwa secretary women affairs muna December. Vakutonditi vanhu vakutochema panze apa kuti chinzvimbo chedu. Ndikati madzimai, you are being unfair to me. Nokuti maive mu legal committee when the constitution was amended. Mungadai makafaita kuti aiwa chiti zvinozotinetsa kuti tidzosere zvinhu pakati. So we have had to fight for makore akawanda kuti nzvimbo yedu idzoserwe pakati. Saka tiri kuida